Okay, hii ndinonzi Kudzai Kisito Madangwa. Ndiri kuita role ya Simon. Simon chikomana chidiki mukurokoza. Asi ana experience yakawanda compared kune ma characters aripo. Face ane musikanzwa. Utita ako zvekutumwa doro isiri pakutsvaga mari kudai so. Aiwa zvejensi ndatomuchaja kuita rana wake. Ane ma ambitions akawandisa and munhu ari kuda mari zvekutodaro. He can do anything to get the money. Because inini pane big ndo pandiri. Ndikubaya newe mfisi wangu. Anewe. Ite zvekutangwa, ite zvemadrugs, aite zvemabhebhi. Munhu akutongodawo mari yake nekuita nekurarama. Zvimadhiri zvakadai hazviko. Newewo sai. Newewo sai kudi ndakudze kuti pane big ndo pandiri kani.